Mangwanani akanaka muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions kuresei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika matova kumabasa here tati tinge tichitandara tose muri kumabasa. Just leave a comment mu comment section even if you are at work and hit the like button. Rekedza iti batapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sokudai so. Ma messages acho ndakatumidzirwa namimi akawanda. Ndichatoita zvekutobatanidza ipapa ndichiverenga. Anzi brother Nashi ndiregerereiwo ndichapota ndichitumidzira ma messages pandinenge ndawana time. Murume wangu aripo saka anokwanisa kungokaruka atongotora phone but lol ndagadzira imwe account haambozvioni. Please ndapota musandiseka. Ndanyora izvi mukoma ndichadzima zvimwe zvandanyora musazozviverenga kana kuri kunzi mukazoona message yangu. Murume wangu sezvandataura anobata phone yangu nguva zhinji. Kana message ikapera zvamunenge musina kunzwisisa ndapota musazorekedza kuverenga confession yangu. Ndiri kunyora message iyi ndiine kuzvidemba kukuru. Ndiri kutaura apa kuna Patricia uyo ainge ari shamwari yangu yepamoyo. Patricia, kwauri ngeregerere kunyange zvakawakafa ndakakutorera murume wako. Handina kunge ndakaziva kuti kukutorera kwandakaita murume ndainge ndatokutorera zvekare neupenyu hwako. Ndiri mukadzi womukoma Nashi ane makore 38 mind you. Ndachinja makore angu so that vekuziva vasazozviziva kuti ndiani ari kutaura. Ndakakurirawo kubhindura side. Takakura naPatricia, taifamba tose, taitamba tose, uye zvekare takatombosvika pakutogara muimba imwe chete tichitsvaka mabasa muHarare. Patricia ndiye akazotanga kuroorwa. Akaroorwa nemurume ainge akapfuma zvisinganzwisisiki. Akabva atiudza kuti murume wake anoshanda nemakorokoza, anoita zvekusponsor makorokoza kumazowe. Takatoti Patricia, ko zvawatobata mhene. Ini ndichichiva life yaPatricia ndaifungidzira kuti ibusiness chete. Saka iye ainge atovawo nechishopu chake chaainge akavhurirwa kumazowe uko kwaainge ava kutengesa chikafu nekupa makorokoza mari dzechimbadzo uye zvekare nekuzotengesa nehembe nedoro. Murume wake ndiye ainge achisponza makorokoza pamakomba ake. Saka Patricia mukoma Nashi ainge atova nemotikari yaainge akatengerwa nemurume wake. Mari ichingouya tikati isusu vamwe ndisu tinongotambura tichidanana nevarume vasina kana help yavanombotipa in life. Patricia wanhu upenyu hwake hwatochinja. Taingoti ane rombo rakanaka, dai tikasanganawo nerombo rakaita serake. Saka zvakamutorera nguva Patricia kuti ange achizobatira pamuviri. Patricia akaita nhumbu dzinokwana idzo kuita 4 achiita miscarriages. Ndo pandakaona sekunge ndainge ndawana mukana kuseterwa bhora kuti ndige ndichigoisa zvangu pena. Handina kunge ndakaziva kuti chii chainge chodyira Patricia vana vake. Pandakaona Patricia ava nepamuviri zvekare mukoma ndaita sekunge ndinofara naye, asi chokwadi ndechekuti ndainge ndichirwadziwa ndichitonamata nedzimwe nguva kuti dai nhumbu iyoyo yabva, because ndainge ndichida kuti ndige ndichizowanawo mukana wekuti ndinge ndichizorara nemurume wake ndomutakurira nhumbu inozvarwa, not kuzvarira pasi sezvainge zvichiita Patricia. Ndiri kurwadziwa ndichinyora izvi. Ndakatanga kumuchiva murume wake, kwete nekuti ndainge ndichida rudo rwake, asi nekuti ndainge ndichida upenyu hwaakange ava kurarama iye Patricia. Murume wake akabva achizotanga kunakirwawo neni because ndainge ndava kupota ndichienda kumazowe pandinenge ndiri paoff. Ndobva ndachizoti ndava mumazowe, then I will pretend as if
handina transport kana kuti mari yekudzoka kuHarare. Saka izvi ndaizviitira kuti iye murume waPatricia ange achizondipa mari kana kuti ange achizondiperekedza kudzamara azondikumbira kuti tinge tichirara kulodge. Ndairamba zvangu zvinyoro semunhu ari soft chinyararire but munhu ndainge ndichimuda. Mukomanashe ndaitadza kana kurara. Ndaiti kana ndikatanga kufunga kuti Patricia ari kurarama life iri a soft life, apa inini ndiri kungorarwa nemurume wake, hapana chandiri kunyatso kuwana chine musoro, ndaishayiwa kana hope. Ndaiti kana ndikatumidzirwa mapictures emababy scan naPatricia ndairwadziwa mukoma zvisingaiti. Ndaibva ndatanga kunetsa murume wake ndichidawo kuti ange achinditumidzira mari. Iye ainge asingatozvinzwisisi kuti ndainge ndava kutorwa godo. Ndichidanana nemurume waPatricia, iye ainge aine mimba. Patricia akatanga kubata mamessages paFacebook yemurume wake. Saka mamessages akabata ainge ari manudes angu, but haana kukwanisa kuziva kuti ndini ndainge ndichitumidzira murume wake manudes, tichiexchangeana manudes nemurume wake. Saka ainge angori mapictures esikarudzi dzedu atainge takangoitawo musikanzwa tikatumidzirana. Saka ndinonge ndakaziva kuti Patricia ainge achazoonawo mamessages iwawo. Akabva andiudza, akatanga kuita BP apa ainge ava kugara achingotemwa nemusoro. Ukaona wava nehigh blood pressure yekuti unenge wava kugara uchitemwa nemusoro, panenge pasisina kumira zvakanaka. Ainge ava kugara achingorwara. Instead yekuti ndinge ndichimbodzora tsvimbo, mukomana ndakati tsvimbo handingambodzori. Apa ndainge ndichimunyepera ndichienda kumba kwake semunhu ari kuzomubatsira, but ndainge nditori neminamato yandainge ndichitovakirwa mukomana ndichitomukuvadza even more, but handina kunge ndakamboziva kuti minamato yandainge ndakapiwa yandaisiya mumba make ndiyo yainge ichitozogumisidzira yamuuraya. Handina kumuuraya nemaoko angu mukomana asi ndakamushayisa rugare mumba make. Patricia nemurume wake they were not legally married. Saka inini chigemu chandainge ndichida kutamba ndichekuti ndainge ndichazochata nemurume waPatricia, then zvose zvemurume wake zvobva zvachizova zvangu. Patricia akazofa panguva yekuzvara. Muone zvenyu ainge ashingirira, Mwari vamunzwirawo nyasha, akatotakura nhumbu yake for 9 months. Akandifonera akati, mimi shamwari ndiri kurwara, ndiri kurwadziwa. Apo ndainge ndakavakirwa munamato wekuti ndisazoswedera padhuze naye musi waanenge achazoenda kuLeba. Ndakamuti, Patricia shamwari, ndiri kubhindura kutaura kudai. Ndokubva anditi it's okay, ndiri kuedza kuda kubata murume wangu but haasi kubatika pafoni. Apa ndainge ndichitotumidzirana malove messages nemurume wake. Ndiri kuzvinyora izvi misodzi yangu ichibuda nekuda kwekuti Patricia akazofira kuLeba. Afira kuLeba kudaro iye nemwana wake, ndainge ndakatobata murume wake ndakamuhaga panguva iyo paainge achichema achiti mimi Patricia afa, but ndainge ndichitofara. I was smiling pandainge ndakamuisa pachipfuva changu ndikati iko zvinozvi wava wangu. Saka mwedzi mishoma yakatevera murume akabva achizoti kwandiri, ndikuda kuti ndinge ndichigara newe nekuti handisi kukwanisa kugara ndega. Iwewe ndiwe munhu ari very close kwandiri, ndiwe unoziva maweaknesses angu, plus ndakatorara newe, handidi kuti ndinge ndichizotora umwe mukadzi. Ndikati tanyanyisa takasika, asi ndakabvuma kuroorwa naye. Vehama ndakaroorwa in secret because Patricia uyu hama dzake dzinotogara mustreet, in the same street nekumba kwedu kubhindura uko. Saka maroro acho akatoitwa in secret kuita sekunge pasina chiri kumboitika. Apa ndichitoroorwa. Hapana kana kumbotora gore mushure mekunge Patricia afa, inini ndikabva ndachizotoroorwa mukomanashi. Takachata court wedding. Mukomanashi upenyu hwangu hwakatanga kunyatsokufamba zvakanaka pasvitomborina kana dambudziko. Ndingangoti pandakatanga kuona kuti murume wangu anenge ane kubatwa
pamba pano patigere pakafira maid uyu akafira muswimming pool. Maid uyu akatotsvakwa naamai vaPatricia mushure mekunge Pati arasikirwa nenhumbu yake yekutanga. Nhumbu iyoyo mukoma tingatoti ainge atova mwana because akatozvara mwana chaiye but ainge akafa. Saka zvakabva zvichizongonzi maybe ainge achiita mabasa akaomarara. Ndopa vakabva vachizonotora musikana webasa kuvillage kwavo kwavanobva. Ndiye musikana uyo wandakazoona because ndaitomuziva, aitombowanzokutumwa naPati kuflea market kwangu kana kuri kunzi ndinenge ndiine something chandinenge ndichida kubva kuna Patricia my friend. Pandakamuona mukoma ndakafungidzira kuti maybe ndainge ndakanganisa kuona. Saka swimming pool iyi mushure mekunge maid afiramo muswimming pool, Patricia akatombondiudza kuti pane zvaainge ava kuona zvaiita kuti ange achigara achingonzwa kutya. Saka swimming pool iyi vakabva vachizoizadza nemavhu ndokubva yachizoiswa pavement. Hapasisina swimming pool nekuda kwezvakaitika. Saka after the wedding ndava kutogara nemurume wangu, but nekuda kwekuti tainge tisingade kuva too much dramatic, tainge tichingotogara tose vanhu vazhinji vasingatozvizivi. Saka pandakaona musikana uyu ndakanzwa kuti gugugugum kukitchen, ndokubva ndabva kubedroom ndikabva ndachizoenda kukitchen. Kunze kwainge kuchiri kwakatochena but zuva rainge ravira. Mukomana ndobva ndakaona kuti mukitchen mainge muine musikana uyo ainge akatopfeka uniform yake yekumaid nekadhuku mumusoro. Ndakamuona ainge ari busy achitovhuravhura makabhodhi. Akanditarisa akaseka, zvinova zvakandityisa. Ndokubva ndaridza mhere. Pandakaridza mhere, murume wangu akauya kwandiri ndokubva andibvunza kuti chii. Ndikamuudza kuti ndainge ndaona chipoko. Akaseka mukoma ende zvaakaita ipapo zvakandipa madoubts nemaquestion mark. Ndakatanga kupiwa tumutemo twakasiyana siyana, kana mapfekero andinofanira kuti ndinge ndichiita, kana kurara kwatainge tichiita. Taingorara tose patinenge tiri kumaperiods. Saka pane imwe room iyo yaakazongokaruka atongochinja key akanditi room iyi iroom yangu yandichange ndichizoshandisa as my office. Ndikati paribo. Munongozviziva ime mukoma kuti kana wakapinda mumarriage kuburikidza nekutorera umwe mukadzi murume wake, unongogara uchingofunga kuti maybe murume wako achakuhurira. So ndakabva ndachizotaimira nerimwe zuva ari muoffice. Ndakangovhura door after ndatesta ndikaona kuti ainge asina kukiya. Pandakavhura door chakandishamisa ndechekuti mainge muine office furniture and everything but munhu handina kumuona. Zvinhu izvi zvakandishamisa. Rimwe zuva zvekare murume wangu akaenda kumazowe, akabva achizosiya foni yake kumba. Saka asiya foni yake kumba mukomanashi, ndipo pandakabva ndachizoona WhatsApp yakapinda. Sezvo WhatsApp iyi yakapinda yainge iine profile yemunhukadzi. Hana yangu yakarova ndikati maybe ihure rake. Ndo pandakabva ndachizovhura chat ndo rakazoita kuti murume ange achizondibudira pachena kuti iye anoshandisa mishonga kumaini kwake. Saka pandakabva ndachizovhura chat ndikabva ndaona kuti painge paine mamessages uye zvekare nemapictures emishonga. Mamwe acho andakaona mapictures awa yainge itori mishonga iyo yaaitora akatogadzika pamusoro pembedha achibvunzana nen'anga yake iyoyo. Saka ndakabva ndachizoona painge pakanzi oraiti zvinhu kana uri kunzi uri kuzvichengeta mukabhodhi unofanira kumbopota uchizviburitsa panze zvomborohwa nekazuva mbichana, unongozvisiya kana kweabout 20 minutes. Ndikati zvinhu izvozvo. Ndo pandakaona mapictures ekamwe kanhu kakaita kunge kamhuka kakazara mambava kakatorwa picture kari muroom iyo yaakati ioffice. Kanhu ikako mukoma kainge kachityisa, kainge kaine ziso 1 kumusana uku. Ndakati ndichiri busy ndichiverenga machats ndo pandakangonzwa kuti gugugugum padoor. Hana yangu yakarova mukoma
dhoo rikavhurika rega. Ndakabuda mumba ndiri sporo ndichiridza mhere, kana maneighbor vakatoshamisika kuti kochii chiri kuitika. Muvakidzani wangu akatotuma vana kuti vange vachiuya kuzotarisa. Ndikavanyepera ndikavaudza kuti ndainge ndaona nyoka. Vanhu vakaedza kuitsvaka nyoka iyoyo, but painge pasimborina kana nyoka yandainge ndaona. Murume wangu haana kuzombotora 20 minutes or so akabva atongosvikawo pamba. Ainge achiratidza kuti ainge akabitirirwa, akatsamwa zvisingaiti. Haana kana kutombotaura nevanhu vainge varipo. Akatanga kupopota pavakangobuda gate, ndokubva atanga kundipopotera akati, kuunza vanhu pamba pangu iwewe, kuunza vanhu pamba pangu. Akabvuta foni akati, sei uchivhura mamessages angu? Ndakashamisika nazvo kuti iye akazviziva sei kuti ndine mamessages ake avo andainge ndavhura, asi ndakangoti hazvina hazvo basa. Mukomana acho usiku hwacho ihwohwo ndopaakazonditora akabva achizoenda neni muofisi make. Tapinda muofisi akatanga kundibata sikarudzi yangu nedzimwe nzira dzekuti ndainge ndisinganzwe kunakidzwa nazvo, asi aita kubata sekunge munhu ari kuda kutondidzupura nyama dzekusikarudzi kwangu. Ndakachema ndichiti, ko uri kundiitei? Akangoramba achingoita saizvozvo. Hameno chinhu chaakaburitsa mudumbu rangu mukomanashi. Kuzasi kwangu uku ndakanzwa kuti kune chinhu chakadonha. Ndokubva achitora akanochikanda muhari. Akabva achizosimudza ruoko. Mukomanashi, ruoko rwemunhu runogara muhari yake. Ruoko urwu rwakaitwa chimukuyu, but ndakatozviona kutoti ruoko rwemunhu kadzi, ende munhu iyeye kana kuri kunzi akaurawa kana kuti akavigwa akapfeka wachi, nekuti ruoko rwacho rwutori newachi. Ndakashamisika mukomanashi nezvaakandiratidza. Ndopa akabva achizondiudza kuti iye akaromba. Saka kubva ipapo ndakazozviziva kuti pfuma iyi yandakachiva haisi pfuma yoga, asi ipfuma inotouya neropa. Kubva zuva iroro mukoma ndiri kurota Patricia pose pandinomurota haatauri neni, anongonditarisa. Dzimwe nguva ndinoona ruoko irworwo rwuchindinongedzera. Handichazivi manje kuti ruoko rwacho rwandakaona rwaakandiratidza akanditi ruoko urwu runongoonekwa nemunhu waanenge atendedza kuti ange achirwuona. Kunyange vanhu vakapinda mumba vakasecha, kana kuri kunzi vanenge vaine muprofita asina simba, hanzi vanongobondera, havana kana chavanombofa vakabata. Dzimwe nguva ndinoona ruoko irworwo rwuchindibata-bata mazamu angu uye zvekare nekusikarudzi kwangu. Pandinomuka ndinenge ndichitoonekwa sekunge semunhu anenge abva mukurara nemunhurume. Izvi zvinoitika whether aripo kana kuti asipo. Nekuda kwekutya mukoma ndakamukumbira kuti ange achinditsvakira maid. Kana murume wangu asipo ndinogara namaid, ndinorara namaid because ndinenge ndichitya. Ndinotobuda mubedroom mangu ndobva ndanorara namaid because ndinenge ndichinzwa kutya. Asi ndiina maid kudaro, hope ndinongorota ndichiona Patricia dzimwe nguva anenge achiyamwisa mwana kana kuti vana vake. Anobva andibatisa mwana kana kuti vana avo vanenge vachichema, but hatauri neni, anongoita masaini ekunditi ndige ndichinyararidza vana. Ndobva ndabatwa nerimwe zidzikirira. Ndinogara ndichizvibvunza mibvunzo yakawanda kuti ndini ndakamumuraya here Patricia, kana kuti chingoriwo chikamu chemhiko yandainge ndisina kuziva kuti zvose zvandainge ndichiita Patricia yainge itori sacrifice. Murume wangu haandirovi, asi anobata foni yangu ari very jealous because anoti wakanyanyisa kunaka. Anoziva kana kuri kunzi ndikamunyepera anongokaruka atondiudza kuti iwewe uri kunyepa. Ndichitosenda mamessages awa mukoma ndiri kutotya kutodedera. Patricia, umwe wangu ndiregerere. Handina kuziva kuti murume wako munhu akaromba. Handina kuziva kuti kuchiva kwandainge ndichita upenyu hwako, handina kunge ndakaziva kuti ndichavaka nekusimudzawo
musha wangu pamusoro peguva rako, pamusoro pemhiko. Brother Nashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchizondiudzirawo mafollowers enyu vachazonzwawo nyaya yangu. Ndiri kukumbirawo help kubva kwavari, handisi kuda mari, ndiri kungodawo advice. Ndoitawo sei nemarriage yangu iyi mukoma? Ndinoendawo kupi sezvo ndiri kunetswa nemweya waPatricia, mweya wemufi uri kunditevera? Please ndibatsireiwo. Ndobatsirwa nevanhu vekuchechi here? Zvinoda vanhu vekuchechi here vanouya kuzonamata pamba pangu kudzinga mweya waPatricia, kana kuti zvinoda n'anga inouya yondibatsira? Kana kuri kunzi mukazoverenga nyaya yangu, please do not send link. Ndinogara ndiriko kuYouTube. Ndinotya kuti murume wangu anokwanisa kuzovhura mamessages. Munhu ake asiri that much social, but anogara achingocheka kuinbox kwangu. Please assist me nemazano muri eZimbabwe without judging me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Mimi. Zvakangooma hazvo veduwe, ndo message yake iyo. Ngatitaurei naye mucomment section. Hanzi kwauri ikoko Patricia, I'm really sorry. Ndakakukanganisira uye zvekare ndakakutorera murume wako. Handina kunge ndakaziva kuti akaromba. Ndaitochiva life yawainge uchirarama. Pakaipa. Let us talk with Mimi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. So witchcraft is real. Ndainge ndisingatozvizivi kuti witchcraft is real. Ini ndiri mudzimai ane makore 23 years ekuberekwa. Zvinhu izvi zvakaitika ndiine 21 years. Ndakasanganawo neumwe murume ize Zimbabwean. Nyika iko zvinozvi yakatakura kurema, because we are here in the States. Kunoku kuAmerica, the last place that you think kuti vanhu vakaromba vangawanikwa kunoku. So ndasangana naye online, akatanga kungokomenta pa maphotos angu kuInstagram. Ndikati baba ava. Then I started to speak with him, because this was after I had fought with my baby daddy. Ainge ava kungorara nevakadzi vakasiyana-siyana. So I was like really hurt. Zvekuchita zvimwe mandiri, but ndakangoti I just want to have a man who really cares for me. Ndaingonzwa zvichinzi madhara kana akadanana nemukadzi wechidiki unenge uchinyatsotritwa nice. Akandiudza kuti iye is 47. Ndikati 47 it's okay. I was 21. Ndikati maybe this one anenge achingogara achingohuta nekuti anenge azviwanira mwana mudiki. Saka I then agreed. Then we started dating and we were staying in the same state. Rudo rwakapisa mukoma zvekuti I even forgot about all the heartbreaks that I had. Saka takazonetsana manje nemurume uyu mushure mekunge find out kuti he already had someone that he was engaged to. Ndikafonerwa nekamwe kamurungu kakandiudza kuti she had seen some messages mufoni yefiance yake. Ndakabatikana. I cried throughout the whole night, and he said, to show you that I love you, I'm going to come and see you. He drove Mukomanashi for nearly 3 hours from his house coming to see me throughout the night. Akandiudza kuti I'm in town, I'm looking for a place to sleep, and I saw kuti this guy, he loves me. We then started talking. The following day akanditi please just meet me so that we can just speak. Ndakatomboramba ndikati nezvako handidi. Akandikumbira akati just one date. We have been dating online. I have tried to do anything that you want. Please just one date with me. I then agreed. Ndokubva tichizoenda out for a date. Tiriko kudate ikoko yakanditi let us go to the place where I slept. Ndikati zvekuti unge uchinorara neni after wandipa heartbreak, I can't do it unless if you do something for me. Akanditi I'll give you money. Ndikati I want real money. Ndikati ndinoda 2000 US kurakidza kuti unondida. Akanditi pari zvino ndingori ne 800 ndo yandinokupa, then I'll send you the other one. Ndikati iripo.
we then went to the place where he had slept. Tikabva tachizoswera tiri tose tichirara tose. Akabva achizondipa 2000 iyoyo yose musi iwoyo because akati ane munhu uyo akamupa. Fast forward, we then went to Zim kwainge kuine tombstone rainge richifanira kuti ringe richiiswa kumusha kwana mama, tombstone rasekuru. Tiriko kumusha ikoko painge paine ng'anga pachiitwa zvechivanhu. Saka ng'anga yainge iripo yakanditarisa ikabva yanditi, iwe mwana iwe uya pano. Ndokubva ndaenda pavainge vari. Saka vakabva vachizotaura nevamwe vavainge vainavo because painge paine ng'anga mbiri. Vakati, muri kuzviona here zvandiri kuona pamwana uyu? Saka umwe wacho akati, hapana chandiri kuona, muri kuonei naikoko? Munhurume anosvikirwa hanzi nespiriti yemunhukadzi, saka anongonzi gogo. Ndakabva ndachizonzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichizoya kumatare ndiri ndega. Ndikanzi usaregedza. Vakabva vataura namama vangu vakati mwana uyu ari kufanira kuti anga achizoya kumatare. So then my mom said kuti mwana anga achifamba ega azviite. I then went with my sister. Taendako kumatare kwagogo. Sekuru vacho ivavo vakabva vati kwandiri pavakanditarisa patainge tiri kumusha kwana mama, hanzi vakaona kuti kufesi kwangu uku chiso changu hachisisiri chiso chemunhukadzi asi ndakagadzwa mhepo yemunhu akafa akapondewa. I was shocked. Ndikati, who will do something like that? Hakuna munhu angamboita zvinhu zvakadaro. Pandakazobvumirana navo vakanditi, ndiri kukuona uine murume wauri kurara naye. Murume uyu wakarara naye kamwe chete, not kuti makangoita bonde ka1, asi wakarara naye kamwe chete, hauna futi kuzomborara naye. Ndikabva ndati hongu. Vakati, uyezve murume uyu ndikuona akabata mari yaakabata akatanga akupa imwe mari akakunyepera akakuudza kuti ndiri kutsvaka munhu uyo anokwanisa kundipa mari, but akazokupa mari yacho yakakwana. Wakambozvibvunzawo here kuti sei akambotanga akuudza kuti mari yandiinayo haikwane pamari yamainge mawirirana kuti munge muchizopanana? Ndikati yes, ndo zvakaitika. Akati ainge aine 8, then ndokubva achizongondipa iri 2000 ka1. Ndikati maybe rudo. But what surprised me gogom was that after tabva mukurara tose iye azoenda, I kept on talking with him. A couple of weeks later, I just discovered that he was not that much into me because he never looked for me, he never did anything. So ndakatongoona kuti he really did not want me in his life. Pandakavaudza izvozvo vakabva vachizondoudza kuti munhu iyeye ane mhepo yemunhu waakauraya. Hanzi akauraya munhu kunoko kuZimbabwe. Hama dzake dzikabva dzichizoita a go back to sender kuti mweya wemunhu unge uchizotevera munhu wacho uyo akamuuraya. Saka ndo nyaya iripo mukomanashi. Ndiri kunzi ndine mhepo iyo yandakagadzwa, imhepo yechikwambo. Mhepo iyi inonditevera kwose kwandinoenda. Apa hanzi kana varume vakatonditarisa havachaone ini, vanenge vachitoona sekunge ndinenge ndiri munhurume. And then I told my mom about this. Kwakanzi kune mari iri kudiwa, but pamari yacho yatakabvisa so far yange iri $500. Pa $500 iyo yomukoma hatina kana change yatakamboona. Saka ndichazivi manje kuti ndoita sei. Ininiwo wacho pachezvangu kukuudza ichokwadi nditori zvinotondinetsa zvandava kusangana nazvo. Ndinoti kana ndiri kuperiod, has it ever happened to anyone, nai vakadzi muri pano, kuti unoita ropa regreen raunoburitsa kana uri kumaperiod? Izvi zvinongoitika when I am on my period only. Asi kana ndisiri kumaperiod, there is nothing like that happens. Saka ndakanzi nagogo ivavo zvinhu zvichatongoramba zvichiita wese. Ndichagumisidzira ndatova nekensa yemuchibereko. Takazoregedza kuramba tichienda kwavari because pamari yavainge vakatichaja, including nemari yematare yatakabvisa before that, tichizochajwa iyoyo yatakazovapa zvavainge vakatiudza kuti zvainge zvichazoitika. Sandizvo zvakazoitika mukoma.
Saka chandikunza pano ndikudawo yaupu kubva kune vedare renyu. Ndingabatsirikanawo sei? Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo ari kuti iye anzi ndiri ku America, anzi ndo zvakaitika izvi, ari kunzi akarasirirwa mhepo yemunhu akafa ndiyo yakamupfeka pari zvino. Anzi kunyangwe marelationships achakwanise kulasta nekuda kwekuti varume vanenge vachiona sekunge iye murume. Yo, zvakaoma. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Anzi ndingabatsirikanawo sei? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story, makavika chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 58 years ekuberekwa. Kwandakazviitira zvinhu izvi kure, ndakazviitira kuMalawi, ndaita basa rekudriver matruck. Saka ndakazotanga kufambidzana neumwe mukadzi wandakasangana naye muZambia. Mukadzi uyu ainge ari wekuMalawi, aiita zvekutengesa ikoko kuMalawi. Saka aiuya kuzohodha zvinhu then over achizoenda kuMalawi kwavo. Ndakazotanga kufambidzana naye mukadzi uyu, tichifambidzana kudaro semunhu wandainge ndava kuda nekunzwisisa. Ainge aine motikari. Murungu wangu wandainge ndichishandira ainge ari muZambian. Saka taiti kana tikaenda nemalod kuDRC pakudzoka taikwanisa kutombogara zvedu tiri muZambia. Saka murungu wangu ainge ari very flexible. Aiva flexible zvekuti waiti kana uine kwaunenge uchida kuenda, iye aikwanisa kungosara ongotsvaka hake temporary driver oenda obva achizonoloda truck rover achizodzoka pamba pake romirira iwe. Saka malod aikwanisa kuzobbuda maybe a week after kana wambopaka pamba pake. Saka ndaitombotora mukana iwoyo wekuti ndinge ndichitomboenda kunoona mudzimai wangu, because ndainge ndava kumuona sekunge ainge atova mudzimai wangu, even though tainge tisina hedu mwana. Ndaenda ndonomuona. Saka zvinoita manje kana uri kuchihure, I hope kuti vamwe vakadzi vachazvinzwisisa. Isu varume tinoita sekunge dzakatamba nepwere, because once wava kuita zvechihure unenge wava kungoitiswa yose yose nemukadzi uyo waunenge uchihura naye panguva yacho iyoyo. Sezvainge zvoitika kwandiri, ndaiti kana ndikanzi tiri kuenda kun'anga, ndaingobvuma. Mukoma nechainge chichiita kuti ndige ndichibvuma handaiziva, but ndaingobvuma ndotongoenda naye kun'anga. Mukadzi iyeye sezvo ainge aine shop, munhu aibata zvekuti kana neni ndaitonzwa kutomutya nekuda kwekubata kwaainge achiita, but ndaingoti tiri murudo. Takabva tachizoenda kune rimwe village mukoma, asi kukuziva ndichiri kukuziva, but ndakanganwa kuti kunzvimbo kwacho kunonzi kuyi. But takaendako, tasvikako ndakabva ndachizonopiwa mushonga uyu wandakapiwa. Murungu wangu ainge akabva mukutenga mamwe matraki. Atenga matraki kudaro painge paine kamutauro kekuti ainge achida kutengesa mamwe matraki awo ekudhara. Saka matraki ainge akatenga ainge ari mashoma, ainge asina kuwanda. Saka ainge achazongosara nemadriver mashoma. Saka kana pakambani pakangomira pakadaro, mukomanashi vanhu vanototanga kutoshandisirana tsotso. Ndakaziva kuti kana ndikasasimba, but idea iyi yakabva kune mukadzi iyeye wandainge ndichifambidzana naye. Akati kwandiri, kana mukasasimba baba munodzingwa basa, zvino munotichengeta nei? Ndikabva ndachizobvuma kuti ndige ndichipiwa mushonga wandakapiwa. Ndainge ndakanzi ndinofamba nawo uri mupenti rangu pandinenge ndichidriver kusvika vamwe vamiswa mabasa. Ndakaita saizvozvo. Mushonga uyu ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizoudzosa kuMalawi, but mukoma handina kukwanisa kuti ndige ndichizodzokera kuMalawi kuya nekuda kwekuti nemukadzi iyeye takazotanga kusanzwisisana. Saka tikabva tachizongosiyana.
tasiyana kudaro zvakawanda handina kuda kuzoita hanya nazvo kuti taimbofamba tichienda kun'anga tine mhiko dzataita tiri pamwe chete semukadzi nemurume. Ndakangoti zvakaitika zvikatovharana. Inini ndava kutorarama humwe upenyu hutsva. Ndava kuda kumbofokasa pamhuri yangu. Ndainge ndava neumwe mukadzi muZambia wandainge ndakamitisa. Saka ndakatofara ndikati naamai vaya ndaingotambisirwa nguva ndichingoshandisiwa kudhiraivha ndichienda nemunhu pasina mwana. Saka ndakangoti ndikoko vakambodanana vanorambana. Asi handina kunge ndakaziva kuti mishonga yangu yainge ichazondipandukira, nekuti handisi rini muridzi wayo yaifanira kudzokera kumuridzi wayo. Chakazondinetsa mukoma ndechekuti ndakazoti ndawana basa ndava kushanda muno muZimbabwe ndichiri kuita zvekudhiraivha matraki. Saka pakuzonotora mitundu yangu yaigara mutraki rangu ndopandakarangarira ndikati no mani, ndaiva ndiine mishonga yangu yandaiva nayo. Saka kamushonga aka ndainge ndakanzikana wapedza kukashandisa unobva wachizokaisa muchikwama. Ndainge ndakatenga wallet yebrown, ndo mandainge ndava kukagarisa kamudzi ikako. Saka chikwama ndakachiona but kamudzi handina kukwanisa kukaona. Mupfungwa dzangu semunhuwo mukoma ndakangoti handina kumbozvitora serious. Ndikati kakadzokera kune muridzi wako, ndokubva ndatongosiyana nazvo ndikadzoka kuZim. Basa ndikarova. Ndakashanda mukoma. Vana vangu vandakazvara, vana vasikana, vana vakomana neavo vekuzambia vaviri, vose mukoma nashi I made sure kuti vanoendawo kuzvikoro zvepamusoro-soro. Kana dziri semhandara dzangu mukoma, ndinonzwa kurwadziwa nekuda kwezviri kuitika. Mwana wangu mukuru wandakaita nemudzimai wangu wemuno muZimbabwe akati asvikawo 18 years. Munongoziva kuti mazuva ano kana mwana akatosvika 18 years unototi Mwari kudzwai. Saka mwana uyu akabva atizira but pakabva pachizoitwa urongwa hwekuti vange vachizochata. Zvikaitika ndakafara nekuda kwekuti iyewo akatotizira mwana wevakuru vekuchechi uko kwaainge ava kunamata kuPentecostal, isusu tiri maZioni. Ndikafara ndikati mwana wangu atotorawo gwara rakanaka. But mwana uyu ndakazotanga kurota ndichimushanyira achizobva pamuviri pandakatoudzwa kuti mwana aita miscarriage. Usiku hwacho ndainge ndatobva mukutorara naye apo patakaudzwa kuti mwana aita miscarriage. Kurara kwandakatanga kuita naye ndaingoita sendinorota but iri a vision. Ndotozviona ndichitoenda kumba kwake, iye otofara ototi baba mauya kuzotiona. Ndototanga kutorara naye. Iye kuhope kwake anenge asingazvioni kuti ndini baba vake, but inini ndinenge ndichitotaura naye ndichitozviziva kuti uyu mwana wangu. Ndaenda kwaari ndakapfeka chiso chabamukuru vake. Iye akazotogumisidzira ava kusanzwisisa kuti ane mafeelings here kana kuti kwete. Handina kunge ndakaziva panguva iyoyo kuti ndine mubobobo mukomanashi. Ndakatanga futi kurota mumwe mwana wangu zvekare wandakaita nemudzimai wangu wemuno muZimbabwe paakangotanga kungotevera. Ndairota futi ndichirara naye. Zvakaramba zvichingoitika izvi kusvika mwana uyo wandakaita nemuZambian, mukadzi wangu wekuzambia, paakatanga futi kutevera. Ndaimurota, ndinomurota. Saka vana ava vatori nedzimwe nguva dzekuti vanotondiona direct kuti ava ndibaba kaava vauya kuhope kuzorara neni. Ndiri kudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Mubobobo hausi mushonga wakanaka kuti unge uchinzi une mubobobo. Ndine zvakawanda zvandinosangana nazvo. Ndine humwe urwere hwandinongokaruka ndava kutongoona panhengo yangu. Urwere uhwu ndinenge ndisingatombozivi kuti hunenge hwabva nepi. Dzimwe nguva ndinenge ndaburitswa nawo mubobobo uyu. Kana wandiburitsa mumba kudaro, pandinenge ndaenda kunoboba vamwe vakadzi, kune vamwe vakadzi avo mukomanashi vakadzi vekuti vanenge vakatogadzirwa zvekuti kana akangosangana nemunhu anenge akaita seni, then mishonga iyo inenge yakatemererwa muropa rake inozokanganisa murume uyo
wacho anenge achimuboba. Ndauya pano zvinhu izvi handichazvidi, asi handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Ndakamboedzawo kufamba, asi mukomanashi unogumisidzira waneta. Ndasvikawo pekuti ndaneta manje. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Anzi ndo zvandiri kuita, ndo zvavari kuita vana vavo vasikana. Vane imwe message zvekare iyo yavakanyora message yavo, imwe yacho vakanyora ivo vachiti, mukoma, nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinokwanisa kutodana vana vangu vasikana including nevari kuZambia, but kuvadana kwandinoita ndinongoridza muridzo ndiri pamba, ndotanga kutambisa gumbo rangu. Vana vangu kunyange vari kudzimba dzavo, kunyange vari kwavanenge vari ikoko, anotodzoka kumba kuti ndinge ndichizomuboba. Vana vangu vanogara vachingorwadziwa nemisana nekuda kwekuti ndinovaboba nguva dzose. Vedare ndo message imwe iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Vozvifambisa sei? Voita zvekuita sei? Hanzi ndine mubobo uyu vakautora semushonga wekuzvichengetedza wopabasa pavaidanana nemukadzi wekuMalawi. Ichokwadi richavataura icho chekuti hanzi mukoma kana murume achifambidzana negirlfriend, hanzi anongoita yose yaanenge ange achiita panguva iyoyo. Do you agree or you do not agree? Tell me what you think mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sokudai. Hanzi mukoma, it is not my fault kuti iye ingomwa achafa asina mwana, asi ndomuudza here Rachel uyu kuti ndo zvatakamuita. Saka mukoma, zvinhu izvi pazvakaitika ndichati mainge muri muna 2022. Saka Rachel, she was supposed to get married. Akasangana nemukomana wake munomo muSouth Africa. Na Rachel takaenda tose kusame school, tikangotanga kuzongotaura tose mushure mekunge tava kunoko. So when we started talking, she told me more about herself and I told her more about myself. I was the one who even encouraged him kuti ange achitsvaka one guy whom she'll be having a stable relationship with, because aingova ari munhu wekungoita zvema-sleep over. Ndikati unosvika kupi uchingoita zvinhu zvakadai? Then akazondiudza akati, ndawana munhu ari kuti anondida, anoda kundiroora. Ndikati stay with him, it is fine. So akabva achizoroorwa and I was happy for him. When it came time for her to get married, akanditi, ndiwe wakandiudza kuti I'm supposed to get married, I'm supposed to have a wedding. Akati, I want you to be there even though you are married already, but ndinoda kuti unge uchizova best girl wangu. Ndikati hapana, chakaipa mukomanashi. So since I was the best girl, ndakabva ndachizoedwa mugroup, like this was a family group being, but rainge rakangomirira muchato. So what was happening there was that ndainge ndava kupota ndichitaura navatete vake avo vari kuUK. Hatozvizivi kuti vatete vake kuuya kwavakaita newedding gown rake vatori nemhiko idzo dzavainge vakaisa pamusoro pegauni iroro kuitira kuti ange achizorambwa nemurume, but painge paine plan B just in case kana akasazorambwa nemurume wake. Saka vakatanga kutaura nini, vainge vachida kuziva more about life yake Rachel, and vaitondikurudzira kuti ndinge ndichimutapa mazwi. Aikwanisa kungonditumidzira kana maaudio achinyeya tete vake kuti tete munhu ane mari, but mukukura taiti kana tikaenda kumba kwavo vaitishungurudza, achitoti zvinotomushamisawo kuti she is now interested mavari nekuda kwekuti vakura. Saka vaibva vachizobatikana kana ndikavatumidzira mamessages akadaro, but vari ivo vanenge vati ndinge ndichitaura naye zvinhu zvakadaro. So mukomanashi
ndakabva ndachizoudzwa navo vatete vake Rachel vakandiudza kuti vainge vaine munhu wavainge vachida kuti ndige ndichizonoona kuZimbabwe. Vakanditi kana ukandiitira izvozvo ndichazokubatsira kuti unge uchizouya kunoko, but I am going to send you back to school kuitira kuti kana uuya kunoko zvisazokunetsa. I am about to finish my studies. I'll finish my studies muna 2026, then maybe I will go to the UK. This is the sacrifice that I did nekuchekeresa friend yangu Rachel, but I tried to tell her musi wemuchato after ndatanga kuita a guilty feeling about what we had done. Ndakabva ndachizoenda kuZim ndikaenda ndikanotaura nen'anga iyo yavainge vachida kuti inge ichizomugadzira, vakamugadzira zvechokwadi. So the wedding gown came, vakandiudza kuti vainge vakarigadzira. Musi wemuchato manje ndopa vakabva vachizouya kwandiri vakati memo. Ndikati mati tete. Vakanditi zviri kuramba wena. Ndamboedza but zviri kuramba. Kupfeka kwaainge akaita gauni hameno kuti chii chaifanira kuti chinge chichiitika zuva remuchato wake havana kunge vakandiudza, but vakangoti memo zviri kuramba. Saka zvandichaita panguva yekuti vanenge vava kuda kudya, ndine zvandichaisa muplate yake, ndiwe unofanira kuti unge uchimupa. Ndikati ndinotya ini kuti ndige ndichinomupa chikafu chinenge chiine mushonga, because by then I was thinking kuti vainge vachida kuisa poison. Vakanditi okay, it's fine, unongotuma umwe pavaperekedzi. Ndikati alright, hapana chakaipa. Zvechokwadi mukomanachi, ziso rangu rainge ringori pavari ndichingovatarisa, and what I saw is that vakatoenda vakatonotora maplates ndokubva vatopakurirwa maplates painge paine yangu uye zvekare nevamwe vaperekedzi vachita sekunge vainge vachida kuti seva, including nemaplates evachati, but pane zvavakatoisa muplate yaRachel. Saka ndakangotaura naRachel, maybe iye haana kundinzwa because everyone was excited paya vanhu vachitamba. Ndikati Rachel, usadya chikafu ichi. Akanditi why? Ndikangoti usadya because pandadya rice ndatanga kunzwa mudumbu. Ndikati manje iwewe sezvo uriwe muchati zvinozoita here kuti unge uchizoonekwa wava kuita manyoka? I don't think kuti akandinzwa, maybe nekuda kwekuti she was the main focal point of the whole event. Akangondi ignore zvake. Chikafu chakauya tikatanga kudya. I watched her as she was eating. Hana yangu yenge ichirova. Ndikati what if it is poison? Ko kana akafa hatizosungwe here ipo pano? But nothing happened. Ndakazotaura navo vatete vake after the event because takazoenda tikanorara kuhotel. Vachati vainge vachazofumira makuseniseni tichavaendesa kuairport so that they can go on their honeymoon. Vakaenda kuTanzania. Saka pandainge ndichitaura navatete ndakavabvunza kuti why is it Rachel ainge asina kufa, hapana chandainge ndaona chichiitika paari. Ndopa vakaseka zvavo vakati no, handina kuisa poison man. Unofungidzira kuti ndingamuisira poison? Ndinosungwaka. I have a life back in the UK. Do you want me to rot in a prison kunoku kuZim? Ndikati saka maisa chii muchikafu chake? Vakabva vati ndaisa muchikafu chichanongodza chibereko chake. Mukomanashi, I was holding a bowl of cornflakes ipapo. Ndakaridonedza bowl iroro because we were busy serving ourselves. Kutaura kwavakaita mukoma, vakangotaura ende vakangoita sekunge chainge chingori chinhu chistomborina kana basa kuti mushonga wandaisa ndewe kuodza chibereko chake, just like that. I was surprised and shocked nekuda kwekutaura kwavakaita. Ndikati what are you trying to say naitete? Vakanditi ndakuudza wani kuti mushonga iwoyo uchaudza chibereko chake, haachatokwanisi kuti ange achigamuchira mbeu yemurume kuti ange achizozvarira murume wake, kunyange umwe murume hazviiti kunze kwekuti ndamusunungura ini. She walked away mukoma. From that day she avoided us having that conversation, but kutaura tinotaura tose mukoma. Ndanga ndichironga kuti kana ndikazoenda kuUK I'll call her and I will tell her everything, but parizvino I really need vatete vake vakura. Handifunge kuti vangamboswera vachita zvema YouTube ini
ndiyo confession yangu yemukoma. Kana mukaposta muzondisivisa. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatiitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ininiwo ndiri kuzviitira kuti ndikwanisewo kubatsirwa navo vatete vacho ivavo. Hanzi vatokura vatete ava zvekuma 60 something years kuita utsinye hwakadaro. Just imagine if you sit navo pasi vatete ivavo, vanhu vangani maybe vavakaitira utsinye ikoko ku-UK. Shamwari idzi toita sei nadzo? Kana uine ma experiences ako auye nawo, you can come to my inbox ku Facebook, then you share with us your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera, and thank you very much for watching. Hit the like as well as to leave a comment.